Ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora. Ndochibondora chete. Sasa pakuti pagwara rekuti aiwa, sekuru wotaura, sekuru ataura, wodzorerawo kuna uri kuzvidini, uri kuzviita. Zvakanaka izvozvo. Sabhuku pavanenge vachitotaura, vanenge vaine muono wavari kutoona kuti tikadai, tikadai, zvinhu zvinofamba zvakadii. Zvakanaka. Angoti sabhuku Nekuti mutemo zvaunoita, mutemo uri stubborn chaizvo wehurumende. Unoona vanhu vari kufara ngoti Chero mhuri dzavo dzakagarisa. ukasangana nemunhu akaruma chidya chemunhu, ukamuti muroyiwe, iwe usina mukana, usina mvumo yekutaura zita rekuti muroyi, akanokumangarira, unosungwa. Unozonodzokera neevidence neuchapupu hwekuti wazomuona aine chaainacho, asi pamutemo unenge uchitonzi wataura zvakaipa. Saka madzisabhuku nemadzishe nemadzimambo vanoziva kuti nhau yedu yatiri kuita pano ine muganho, ine painoperera, ine painotangira. Vakarova simbi sabhuku vachidaidza munhu wese, kana vachida kutobata nyoka dzakaita sedzidzi, vanotodaidza sevillage kuti muvillage muno mune zvatiri kuona zvisiri kumira zvakadini, zvakanaka, vasingatauri musha wemunhu. Saka taakuti every house yatoziva kuti ine chisuwo chatinotambirisa, kunyange tikanzi tine donor yatiri kuita, munhu wega wega ane chitupa chakabayiwa kwasabhuku ngaauye apo asangane nachiremba, nekuti zviri kuitika iye zvino zviri kuda kuti munhu wese apinde munani, muna chiremba. Nyaya iyoyo inopedzesera inenge isina wayakananga, isina family yayakananga. Saka painenge isina family yayakananga, vanhu vese vaita sekunge vambunyikidzwa kuti uyai, pane zvatoda kusecha. Vanhu vaya vanouya sevillage, vaya vaya wobva wauya, wobva wanzi chiramba asara mumwe neumwe ngaasvike nepagirazi achionekwa. Saka zvikadaro, wekwasoko vanouya, wekwa samaita vanouya, wekwa wembewa, wehwesa vanouya, mumwe nemumwe achipinda, achibuda, achipinda, achibuda. Saka iwe unenge wakanyarara usina sekuru wawanongedza iwewe. Sekuru wakazvipindira wega mukati muya muya, wogwinwa. Pawanobuda apa, iwe unenge wakazvinyararira. Saka ndo tp yatiri kuda kuita namambo, kuti tikumbire mambo kuti tiri kudawo village irori. Ehe, saka tikapuwa village, sabhuku nevanhu vake vese, saka hazvisisina wekuti takanangana nemusha wanini. Munhu wese ari kudiwa. Saka munhu wese achidiwa, iwe unenge wakatarisa ziso rako kuti baba mukuru chimuti wapinda here. Wanopinda, wasvika wachigwingwa nezvake, saka haachabudimo maachiwenga uyu azviendera nepurogiramu yasabhuku nepurogiramu yamambo. Saka ndo zvinhu zvatoda kuita izvozvo. Isusu panapa hatisi kuregera kubata basa redu, but iyi nzira iyi ndo imwe yatichatora, yatanga tichipangana kuti a tikadai tinogona kunyangira mhondi idzi, tinogona kunyangira vanhu ava vanonyangirika, nekuti tikaziva kuti muvhileji rakati mune munhu ari kurovesa vanhu nemheni, hatigoni kunomunanga straight kuti iwewe uri kurova vanhu nemheni, iye asina kuuya kudare. Hazvitenderwi. Asi sabhuku kana kuti mambo anoti, "Onai sabhuku chimuti, muende munotaura chimuti aunganidze village." Vanhu vese vanounganira munhu wani, vasingazivi kuti vari kuunganidzirwa nyaya yekuti pane munhu wani ada kubatwa. Saka munhu iyeye nguva yaanopinda mudare anobva abatwa, haana waanopumha kuti andiisa kun'anga kana kumuprofita ndini, handizve? Saka ndo nhau ida kuitwa iyo. Chikomana kapu yemvura ka. Chikomana chiya kachi. Ah. Ndikuda kutoti mukomo wacho rikati munin'ina. Ndiye uye mukomana. Zvazvinoita manje. Eh, vamwe vanoti ganda rinotsiwa neganda. Zvichireva kuti kana munhu achishandiswa nemhepo dzakaipa dzamunoti dzakaipa dzechivanhu munhu anoziva kuti mhepo iyi inogadzirwa sei ichienda pamunhu munhuwo wechivanhu mukatora mushonga e, poison ikamwiwa nemunhu mukamupa munhu iyeye mukaka eh, vamwe vanoti ndokuti arutse handizvo eh, vamwe kumanesi vanototi munhu iyeye mukamupa mukaka mamutadzira mupei mvura eh, mukaka watodhailota handi maona saka kana munhu achirwara nezviri kumurwadza Tsvagai chiri kumurwadza chacho. Hachigari panyama yemunhu. Chinoita kuuya. Nekuti chikagara panyama miteuro iri kugezwa mazuva ese. Saka chinogara chiri kuchikuwa uko. Then panguva inozo yamunopedza kugeza munamato wenyu ukangoita 3 hours munamato iwoyo wakasimba katipere bhijana nekuti chinonzi munamato kukumbira ngirozi kuti garawo neni zvino dhanieri angadzika kugara newe musoro sezuva koyo kuchipinge wanozogara naye anosvika okuona otiza oenda kuchipinge otiza oenda kwarusape dhanieri hwani wekudenga havasi teni ba ona dhanieri va ngirozi idzi ihwani ya uyaende komichiduku Eh, tora kapu kuisa mvura. Mutupo wepano ndiani gara zviya? Ye, toti hero gushungo. Nazvino tauyawo mukati menzanga ino mukati memusha uno. Tiine rimwe chete nhamo nematambudziko evana. Vana pakati pomusha wodzungaidzwa. Vamwe ndowotadza kubata zvinobatika mumanja mavo. Nevanodya zvevapfupi nekureba variko. Vanosairira mhepo vanotidaidza paradza vapenyu. Nhasi ndauyawo nemutsvairo mukati memusha uno kuzotsvaira hondo dzose idzodzo. Mumwe nemumwe omira nerake. Nyakutamba nemombe ndiwo wamakati anobaiwa. Saka razvino uno tauya kunoridetemba mukati memusha wenyu naye migushungu murega kuregerera vana. Chitsvare kana chichipuwa hachiendi nemumwe chete zuva nezuva. Chinombowirawo kune vamwe. Zvino nhasi taakuti chitsvambe chobvawo ka kurutivi urwu chichiendawo kune rumwe rutivi. Ndiwo randadetemba ranhasi uno. Ini ndiri muera mukanya. Torisa manja. Munotenderwa kuuchira henyu. Yeah! Ee, kazuva wako here? Aiwa, toriringazve tauyawozve mukati menzanga yenyu ino nhai vanangu. Ndine rimwe chete reruyamuro maringe nehondo dzinotekaira mukati menzanga ino. Dzinokandidzirwa newapenyu, dzinokandidzirwa nehama, dzinokandidzirwa nehama neshamwari. Ranhasi uno ndinoda mutekaidzwe wemhepo, nyakasikana anodzodzwa nekutekaidzwa nemhepo agoswederawo mudyo. Ari kutambura ngauye padyo Tony. Iyo! Yee, aiwa ngavauye mudyo ndigotekaira ndigotekaidzana navo. Yee! Pamusoro inhai wagwere. Uchirai Ndorichingambidza nhasi uno ndichiriti nhasi uno kune nhauchau dzinobata pana nyakasikana ndizvo. Asi vanobatwa nadzo zvino vamwe vanoti aiwa ko zvino iri ndiwo rekuti ndere mazvokuda. Asi nhasi uno ndoda kuti nditekaidzane nawo ndigoronda mhepo idzi nemumushure madzo handizvo. Ndichinzvera rakanaka nerakaipa. Murunzo andoreva kune makona azere mukati memusha uno andakareva namarimwe zuro ndikati ranhasi nombotumbura rino asi makona anoswinya arimo munyika umu nhasi ndakaadzorera arimo mukati menzvimbo kana kuti mukati mevaridzi murunzo andoreva mune makona azere ropa umu akanwa vana vacheche akanwa varandakadzi vamwe vakaparara zvino ranhasi ndorondoti aiwa ndati ndigoriringa ini ndomene Yee! Aiwa ndinoritambira ranhasi kuti aiwa ngarituruke ngarisvike tigodya tigoritegaidza nekuriziva iya Hey! Hey, aiwa tikuchingamidze zvedu hatichaziva kuti toti ndiani ndinyakasikana here ndinyakarume here iro ka iro teererai iyo vanangu motetekera rorwa zvitoni miri haurorwi ya haurorwi takapedza nezvako ko zvino iwe unoti wakapedza nezvake iwe ndiwe ani uri ani weiyeyu asingarorwe ndiwe maiguru wacho uri maiguru wacho daka rako nderei mai rupe munomuziva ari kutaurwa uyu kutoona uri pabasa basa ratopera ratopera basa hanzi ndiri kuona uri pabasa asi basa ndiri kuti nhasi radini iro ukusvika nekutakura bhegi nekuenda Wafonerwa kuti basa rapera. basa rapera jambo kanire munyama zvitakakuisa panyama dzako aurorwi be rorwa zvitoni tiri kuona zvaunokari mumusha wakabuda wakarohwa une zviwanga muhuro rorwa toni Hey, ko zvino iwe daka rako ei watiwo mwanasikana haangaroorwe nemishando ichiparara iwe wako ndowororwa wachichengeta mhuri zvako ndozvoita ka iwe kora nhasi uno raunoshandisa naro nyakasikana iro chii chawakabata mukati memaoko ako mukati memba yako unei une gona mhando iko handina handina chandinacho Eh, ko zvino unomurwisa nei musana uri kurwadza musana uri kurwadza anorwadziwa nemusana e ha ndarwadziwa iye mai rute ndiwo ari kurwadziwa nemusana Eh, ndarwadziwa nemusana ndarwadziwa nemusana iye uri kurwadziwa nemusana ndiri kuti chaunorwisa nayo nyakasikana iwe chii kana chiri chishiri tichibate pano kana riri gona reropa tiribate papi Pano. tombokupetudzirawo iwe munondiuraya asi kuuraya mwana womumwe uraya asi kuuraya munhu asina chaakapara inherera zviyo ana bereki Munonditeerera vazukuru ri kureva? Ana bereki. Ndati nditekaidzei mhepo tigoinzwa pamwepo ini ndichiinzvera kuti ndizive kuti zviri kutaurwa ndizvozvo here. Naye chimbomira titaure. Patakamutora tichigara naye takati maiwe taona pekuisa zvinhu zvedu. Tetekerai. Taona pekuisa zvinhu zvedu. Taona pekuisa zvinhu zvedu. Mwana uyu azotambura. Isai zvewe kuno. Azotambura mwana uyu. Azotambura. Mbereko yakanetsa. Mbereko yakanetsa kazvikazoita. Asi kozvino ndapinda mumba ichanetsa futi. Asi takapedza basa. Takapedza basa. Takapedza. Ndiro here nhai vazukuru kuti nyakasikana iri homwe iri kutaudzwa yakambogara nevanhu ava? Ichirera handizvo? Ha, takatoona kuti mwana uyu unoroorwa zvakanaka. Asi zvaramba. Uye tiri kuona da kwekubvisira mari uye hapana. Hapana. Akambira negumbo rimwe achiti mwana uyu ndinoda kuroora. Asi hapana. Hapana. Atambudzika mwana uyu atambudzika. Eh. Imi nhai wakwere kuri muno. Uyu murandakadzi arehwa zita rake makambokurukura naye here? Ndamuriga marimwe zuro achipupurawo pamusoro peupenyu. Baba Ruth hona zvatakaita zviya. Chakubvunduka. Chakubvunduka, chakubvunduka. Chakubvunduka. Makambokurukurawo here naiye ari kunzi mai guru panhau idzi? Mubvunzo uripo uda kupindurwa. Makambokurukura Hapana wakambokurukura nezvake. Kana iye iye ari kutaurwa mai Ruthiwo haasati ambo haasati azvi nekuti anenge achiramba zvakanaka kuti achiramba kudaro tochinja kana kuti kushandura mhepo tichiisawo pane mumwe. Ndizvozvo ndozvinombodawo sekuru izvozvo. Yataura ipapo ndoro totoziva kuti riri kutaurwa nderemazviro kwazvo. Asi ranhasi ini pano ndinoripembedza kuti riri kurehwa nderemazviro kwazvo. Munonzwa ndiri kureva? Iye kana aine rekuti aiwa iri raitwa harisiriro, anofanira kuti aite mhikiso mudare rezimambo. Iye ini tateguru ndotorawo hondo iyoyi ndeichetawo pamupenyu wekwake. Ukandiona iwe. Yotaurawo kupi? Ikoko. Mwanangu, sori yako. Sori yako. Aiwa, hapana rakaipa. Iwe takunzwa kuti ndiwo ugere pane murandasikana uri kumuvhiringa. Ndiye ega here nyakasikana uyu ari kurwa uri kuvhiringa iwe kana kuti uri kuvhiringa nevamwe? Andiye gaba. Andiye gaba kanini. Nokuti takuda kuti kana wabuda saizvozvi toziva kuti vangani vatiri kunodunura. Kekerepo. Kuna bamnino kekerepo. Akadeketiwa pamwana iye ari mudoko. Muri kunzwa riri kureva iro? Asi ndiwe mukadzi Woiye kerepo wacho uri. Pamwe. Unosemwa nevarume ukaitwa varume. Kerabho wakashaya sekuru. Unosemwa nevarume. Utaura wakashaya. Zita wake uyu. Ndiye ari kunzi ngaakamutsirwa pane uyu. Eh, pane newe. Ndiri kureva ari mupenyu zvino akamutsirwa hondo. Ndeuyo wakagara. Ndeuyo zvo. Eh, ndeuyo wakagara. Ya murume uyo ari kwamutari uyo. Adzungaira kuti mwana wese ndotora sei ane mhepo. Ndotora sei ane mhepo. Maiwe. Ndikuteketera zvedu nhai. Takawanda. Tinoda kuti tiite manzwa tinzwisise zviri kutaurwa. Kana tanzwisiswa riri kutaurwa, ini ndiripo mukuronda nekumashure kuziva kuti riri kurehwa ndiro here. Takawanda. Panguva yose riri kurehwa handina randapokana nani. Ndiri kuona kana pabasa pawanga uri. Iye ari kurehwa kana achipokana ngauye apokane pamberi pedare rangu nezimambo. Mameri vaindoharaswa ngosingaone kusiya munhu. Kana munhu asingakwanise kuenda kunopikisa hondo dziri kurehwa paari, kureva kuti ndiye anyiswa zvandizvo. Nekuti kana uchinziwo uri kumukira pamunhu woregera kuuya kunoita mhikiso, aifanira kunge achinomangara ndiye ane hondo dziri kupumwa kuti ini ndiri kupumwa ini. Saka kana asingamhangare chaanotya komhangara chii? Zvino iwe Watapura. Mwana wangu watapura kani. Vakatadzeka mwana wangu uyo. Kufa kwakangoma. Kufa kwakangoma kani. Aiwa, ndiro tarizwa iro. Kufa kwakaoma. Aiwa, tarizwa. Dai mwanangu ndiri padakuwira iwe. Chema ndikoko, wakaparara, wakaparara. Matambudziko. Tinomumutsa akaparara oenda kunokuvhikiridza. Mwana ari kutongurushwa kwadakuiwe. Iya. Ari kuchema nemukova vese. Inde. Handiti munoridzwa iro ndevamwere richidzudza richitambudzika? Ndiani anoda kuti agowa nyana Mwanangu adzungaira. inobatwa nemhepo? Ndiani anoda kuita masaramusi okubatwa nemhepo? Musha mamugiya. Hapana basi. Hakuna mwanasikana anoda kudzaiwa uyu anotambura nemhepo, asi nhambo iripo anenge achitodzungaidzwa. Zvese zviri kunetsa beriwe. Mwanangu, ndakuzorora. Ndakuzorora. Aiwa. Baba amira negumba rimwe bani. Zvinoka iwe ndiwe nyakasikana. Rimwe bani. Kana uri iwe wakamutumbura. Amira negumba rimwe kuti mwanangu odidi. Patrick ari musango izvezvi. Muri kunzwa riri kureva? Patrick ari kuchema kuti hanzvadzi dzangu. Uyo ari kuzi Patrick ndiani? Kunyora pasi. Ihanzvadzi yacho iri kuHarare. Inde. Ndodini nehanzvadzi dzangu? Ropa rakaitwa remukomberanwa pano yakanga iri pano. Ndaitarisirwa puma pane meri. Chinzwa iri richirehwa saizvozvo, iyo hanzvadzi yacho ari kuti kudii naro? Haana kumbozvizwa. Haatozvizivi. Wazotoenda kare. Musango umu akatotairirwa kurasirirwa kunge mbudzika. Hakuna riri kufamba paari. Ndo riri kuchemwa nhasi nemhepo kuti uyo ari aita semombe yemashanga. Kuchema nemisodzi. Iye zvino hakuna chiri kufambawo paari, anofanira kunge achitozivawo ripi. Zuro chaipo vakataura, handina kana sendi rekuti ndiuye kumba. Paakatotumira mari yekuti Tamara atengerwe chikwere agadzirwe pekugara, wakatofona kuti ikatotorwa ndiAroni mari yachatenga chikwe chikatsorwa. Ndakuzorora. Iya. Ndakuzorora. Aiwa, kasawira, tinokubvunza. Ndakuenda kuzorora. Uyo auya achidemba apa achiti ndakarera mwana uyu, takabva takugadzira iwe kuti hapana rinobatika. Iye zvino tanga katatu waenda pandima pabasa, asi basa tarivhara nhasi, hakuchina. Handizvo zvaareva? Uye achitaura izvozvo, uko rabva rafonwa rikanzi basa kuno radiniwo, kureva kuti tiri kufamba nemhepo iri kuziva zvairi kuita. Zvino isu hatikuregere uchizorora, tiri kuda kukuvhunza kuti iwe unei gona rauri kushandisira vana vapi? Kana tichigona kuriba, toriba pano, handizvo here? Kana tichinge tagona kuriba, toriba pano. Munyama dzemwana iyeye mune zvinomuparapata nemasari, mune jambwa. Saka nhau iripo ndeyekuti mhepo yakatogadzwa pamutumbi kwazvo rekubata, rekuti mune chidhoma mumba iwa, asi kuti rakaiswa pachinyi? Zvino isu zvino tiora tinoda kuti tizorwa naro, handizvo? Iro ticharwa naro patazorora mhepo ipi? Torwa naro tichirikatanura, torwa naro zvakare tichirikatanura pamuchinda uyo arehwa uyu kunzi akagadzwawo zvakare chinyi. Batsirai mwana wangu, vatambura. Aiwa, tarinzwa iyo, iro tarinzwa. Patrick ari kuchema. Aiwaka, tomunyaradza akasezvo rarehwa, handizvo? Ari kuchema Patrick. Patrick ari kuchema. Topindawo zvakare zvenhene pano, tikati ndimi mune madzudzo nematambudziko, ndimi munouya muchimukira mupenyu. Nhasi mupenyu ndiye wandagadzana naye panzvimbo. Ndinoda kuziva rinotaura ndiwani unobuda panyana, tipere marongo, tigoronga, tigoziva rekudeketera naro. Ndino nhasi uno taita aiwa mahwekwe nachiremba pamusoro pemusha uno ngarirewe. Yeah. Aiwa, murisa zvenyu mauchirwa na Isai maoko. Changamidza. Uyai tikuzivei, uyai tikunzwei. Chirambe chekuti murambe muchitambudza mutorwa pakati pemusha. Uyu mutorwa haasi mwana wekwenyu uyu. Mumusha muno zvaari mutorwa toda kuziva chironzo. Gwara ramunomutambudzira ramunofambira panyama yake. Nokuti iye zvino muri kuparisa mhaka akamutora. Ko hama dzange dzigoziva kuti mhepo yepamusha uno iri kusvika motorwa. Saka takudana kanhasi kuti aiwa chireva nesu. Ndauya ini sahwira ndini chiremba. Raunochema ndigotakanura. Yey! Une. Aiwa. Ngashonge. Tigokurukurirwa tigohwa. Toda kufamba neremarongo kana uine ravakachengeta kana uine rinotambudza neravakaita tigorisiwa handizve. Toona pekuwambira toona pekutangira. Eh, aiwa swedera mudyo swedera mudyo tigonzwa tigoziwa kugoreva remazviro kwazvo tigoziva kuti raunotambudzira mutorwa nderipi. Vana vakandipisira chiro chako. Iro tegerai vana Zvinhu zvakutidzokerera zvakutirwadza isusu. Wakabvisirwa gona rako waida kuti rirambe rigere pakati pomusha uno richidzungaidza vapenyu. Zvino nhasi aiwa arewa muri kunzwa nhai wakwere imi ndimi wemabvunzo mobvunza mhepo yauya iyi totekaidzira pamwepo handizvo. Chirambe chekuti irambe ichitambudza munhu. Toda kuziva kuti iwe zvauri kuti wakabvisirwa gona rako chakakurwadza chii? Nguva yakanga ichitobviswa gona iroro iwe wakanga waendepi? Ko gona iri iwe zvaunouya uchigara pamutorwa ihama yako here? Vanoratidza kuti ndiri kurwadziwa inini nezvavakaita. Chakatanga ndo chakachenjedza. Chakatanga kubvisirwa gona here kana chakatanga kutambudza vanhu? Izvi zvozvo tinozondinetsa saka ndakatiza. Umbori ani iwe wakabvisirwa gona? Ndiwo mibvunzo ka. Umbori ani? Umbori ani iwe wacho? Kuziva kuti ndiwani. Tizive kuti watiri kutaura naye ndiani. Ndiwani? Amwene wani? Taura zita rako. Amwene wake ani? Taura nezita kuti tizive kuti ndiwani. Ha? Oh. Ndiye mumwe chete iyeye. Eh. Zvaari mambara nhai. Ndimambara pasondo. Munochengetera mambara pasondo kudaro. Mumwe chete agotambudza dzinza rose. Iro rakabiswa. Saka ranhasi uno kuchemo chako iwe uchiuya uchichema pamurandasikana mutorwa mukati memusha. Ndoregara unochema here gona iri rawakanzi rauri kuti wakabvisirwa? Hondo yaunotambudza nyakasikana akaroorwa wakauya mukati memusha. Handizvo? Haana kufambira kuuya kunotakura mitoro yemusha uno. Akauya kunobereka mhuri pamusha papi? Ko zvino iwe wauya kunogara ipapo uri kuchema gona rako uchitambudza dzimwe mhuri dzose. Ndiro roga here gona iri rakabiswa iri rawanga wakabata iri? Uri kurwadziwa negona rimwe chete. Nyama dzangu hadzichaita. Zvino hondo iripo yauri kuda kutitaurira iwe pano ndeipi yaunogara uchichema pamupanyana iri? Chititaurira kuti uri kuda kuti tikuitei iwe. Nekuti unogara uchiuya panyakasikana iwe uchiridza mhere uchiti aiwa gona rangu, pamwe uchitaura zvimwe musha unondouparadza uchiita mhiko iwewe dzekuda kutonga musha wese. Apa mutorwa womusha muno. Iwe uri mutorwa. Wauya kuzouya. Gona rakatowa zuro rino, gona rakatowa zuro rino. Asi hauna kutanga zuro. Haunotanga munhu anotanga zuro Mami pakuchema. nechipo chakanaka kupfuura chewana wangu. Ani manje? Saka iwe ndiwe Mwari here? Imo munomu munherera muno. Neno ndakanyatsomugara chaiko kugara. Ndiri muno. Hero ka iro rinoreva. Taurai pane zvimwe, hapana pane zvimwe here? Zvisina zvakasarira izvi. Ndakatora zvechikuru chacho. Ko Ko zvidiki zvimwe zvacho zvidiki zvacho. Chinanaro. Hatine basa nazvo, zviripi zvakasara zvacho zviri Nekuti zvikaramba zvakaungana, zvicharamba zvichichemedza homwe isiti kuti toda kuisunungura. Zvoti zvibude zvese. Toda kuti homwe isununguke, iregere kuramba ichitambura. Ishuwa. Saka nanhasi uno, hona iye zvino ukauya pano ochemedza homwe, dzimwe nguva neusiku murume haacharara. Zvino kana zvadaro, kana iye akatumbura homwe akanzwa kuti kuno hacha, dai toda dai iri mhepo yekwake iri kubuda, iri kubuda pamusikana uyu, zvanga zvakanaka, taiti taakudzorera kuona natezvara. Zvino apa totaura tichiti chii apa? Hazvitauriki. Tinotorire mhaka. Saka iwe usade kuramba wakahwiga makona ako, nekuti makona yaya ndo atida kutora yaya tigotendeutsa. Taura ruziya pari ndotori. Ari kuziya paari. Kutaura ruziya pari ndotori. Iyi homwe muri kuitambudza, handizvo? Woti iyewe yoita mbiri nzvimbo yose ino kuti muroora wekwanhingi anochembedzwa nemhepo yewamwene. Ishuwa. Kubva kunyika yekwake kuya kuzochembedzwa nemhepo yewamwene. Hazviiti bai. Iyi hondo iyi musaitore sejee. Muri kunzwa ndikureva? Ivo vanoitora semajee ava ngavamboitirwa mumba mavo. Ishuwa. Izvozvo sekuru, ishuwa chaiyo. Zomboitwawo baba, saizvozvi munhu achichema kudai ari mumba mavo. Ngaumbochemewo. Gara pasi, dono zviri kuuya kunani wamudoisira yeye ndiani wamudoisira? Asi kuisa Asisirani. Nherera, nherera ndo dzinonyatsa kuita. Wo, saka iwe unokumba urombwa hwako nemashavi ako euroyi uchiti une gomba remarara rekurasirira. Imomo. Saka iye zvino nhasi uno wakaisa mukati memba ino. Namba mamba mukuru. Sika cheko. Kushungurudzana namba mukuru wangu. Ndakashungurudza iye wakazombomuponesereko, ndakazwa kuti wakasvika pano. Yeah, iwe wanga wakatotarisira rufu kuti munhu aparare. Zvino nhasi unotarirawo netiri kufara, tiri kupembera, hatisati tapedza newe. Kana asani apedza. Hatisati tapedza newe, nokuti kana iwe uri kuisa mhiko yokuti uyo akaporerei, zvinoreva kuti iwe wakatokundwa kaipapo. Pfungwa dzako dzanga dziri dzekuti munhu aparare, handizvo? Ndotsvaka zvimwe. Muri kunzwa kuti ari kudada nekutsvaga zvimwe zvikwambo? Eh? Ari kudada nekutsvaga umwe urombwa. Gadzirai ipapapo sekuru. Saka ini ndingati here, kana achibvaira saizvozvi nokutsvaga umwe urombwa, ini ndopeta maoko kuti andikunde? Ko ndiko kudenha ka, nekuti kana achidenha ari kutaura achidenha, haasisiri kudenha imi, akudenha ini. Pamberi pewani fechewa tinozvona, zvodozvona feshewa. Imhiko iyi yaari kuita, muri kunzwa ndoreva? Imhiko yaari kudini? Asi ndakuti ini chideno hasisiri kudenha wemhuri ino, akudenha chiremba, kuti ndoda kuona kuti unondidini. Asi pamarimwe zuro akatozviona kuti ndinomudini, nokuti rakanga riripo, ndakatodiniyo waakanga achida kuuraya, ndakamutsa. Vakapona sekuru, vakapona. Uyo ariko. Vakapona sekuru. Kosaka Ugare apo. Asi kutaura zviri Kachaenda. kure. Tinokaisira futi kachaenda ka dono. Ah, ini handimiriri kuti ndiende, nekuti ndatouya. Chaenda. Zvineiko zvino ndoona ndaakuda kurwa naro iroro. Muri kunzwa naye vazukuru? Bazi tidouya tichaenda kwakugadzira musha, madii kuenda kwakugadzira? Madhomo anhu hamusviki. Aiwa, ini handinei naro nhaiwe muro iwe. Ini handinei nairoro. Uyu wauri kuchemedza nhasi, uri kumuchemedza nokuti iye haana simba panyama yake. Idzo ngirozi dziri kupembera idzi. Uri kuimba nekuti iwe iyi homwe haina simba asi chinoita kuti uyu abatwe nemhepo iyoyo muropa make mune simba ririmo. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Uyu nyakasikana ane mhepo iri muropa rake. Mhepo iri muropa rake ndeyeurapi, saka imagnet. Kana paine mhepo dzinenge dzichiuya dzinosvikira pamagnet, obva aita kunge akufumura zvechinyi. Iye zvino kureva kwandiri kuita, ndichipinda mukati memba ino, ndichimunzwa achitanga kudetemba, ndaona kuti pagara mhepo. Ndapinda mukati memba yaanorara, ndaringa imomo gona rine ropa hombe rakawandisa, asi mune gona remucheche ririmo akafa nekutambura pakati pemusha. Mbobvepiko iwewe? Akafa nekutambura mukati memusha uyu. Zvino pakauyiwa pano, pakarongedzwa zvimwe zvikaiswa kurutivi, iro rikanzi ngarisarikire. Nhasi uno zuva rezuva raMwari roga roga, iyi mhepo inofanira kutaura apa nekuda kwegona iroro. Andi kureva uyu, ndoda kumunhadzira, ndikobvisa zimhepo iroro, ndikogadzira reurapi riri paari. Vanhu kana vachinge vauya pano vagobatwa nevanhu, nekuti ndikasagadzira iroro hakuna zvakwatinoenda. Kakuda kuti kamwe nekamwe kanouya kunoda kunopinda pano akachabatise mhepo, ngakabatirwe ikoko kadahwa kacho kabva kabatwa. Wakaziva kuti pane mhepo iripo apa yemutorwa zvayo, eh. Eh. Saka iye zvino hondo ichitaudza saizvozvo, nhai, isu toenda kunosekerera iroro, ndizvo toparadza mutorwa here nemakona asina kumira machena? Oningiyo mutorwa woparara here? Hazviiti, sekuru. Taisa zamba rakatete pauzofuudza. Mbosimuka Tracy. Simuka to. Iyo. Ndakutsva inini. Wakutsva. Waitsva nini zvako? Kakazouya mumusha. Kapi? Kakazouya mumusha. Kagadzirisa ndoni. Kakauya mumusha, kakauya kuzogadzirisa. Asati ndapedza. Asi akapisa chiro chedu. Nekuti kana maakutekaidza risirizo muchiisa pamutorwa, maakuti mutorwa achitambura ka, mutorwa ndiye uchiparara utambura. Aiwa, handisiye mutorwa achifira zvakare nekuti rajairwa nderengozi kai. Akafa. Wari kuti iyoyo ngozi irambe ichidini, ichipamha. Kakafa kakamuka. Ah, kakakafa. Musi kakauya kanyara kabatwa zvese, ingakanga kaya koganira, svika kobvisa, kobata, chidzosera kuna baba mana, chidzosera kuna baba. Tazobata dzosera kuna baba nekuna mai. Tazopiwa naye. Nhambwe iri pano yaye kubisa rose riri kutambudza. Ehe, ngazviiswe. Haana kumira machena musana iyoyo nematumbu nemudumbu makare pakare pakare zvegona iroro ravakaenda kuda kunoritekaidza pakati pemusha uno, ravari kuti nhasi uno rinofanira kuti riuraye vanhu, riuraye uyu mutorwa uyo parara, handizvo? Kutouraya akawanda. Ngamupukute nechicha. Mutorwa woparara here? Aparara iyo muridzi wayo. Mwana watambura. Kutadza kugeza mafurete. Maikimu namai vanetsa nedambudziko manje. Vakomana wese, vakomana wese wese, hazvinei kuti anani ani ani. Tatakabati, tatakavapa vakadzi, vasikana nevakomana. Wakakabate. Tatakavapa vakadzi, tatakavapa varume. Musana wavo uyu. Wakomana. Wanga wakabatwa handina kurireva varimwe zuro. Kuti kana nemaponyaponya ari fambe. Ende nhasi uno zvino pandakureva pano vapenyu vari pano vanangu. Akaremerwa pano ari kufanira kuti azokupei ngozi isingazopera. Ndiye yakasikana kuti akabaiwa akaparara. Mapara hondo hombe mumusha. Zvino nhasi iyo gwenyu kwenyu iri handire gona riya ramarimwe zuro. Woita gwenyu kwenyu. Ah, ndashupika sekuru. Ndomukana wenyu Warora vanongoenda, warora vanoenda, wangu pana akaenda, wangu pana akaenda, warora vanongoenda. Warora uri kuenda. Wakaenda ndiani? Wakaenda ndiani? Sana nekuti takakupai, takakupai varume, vakadzi takakupai. Ndiani wakaendesa? Wakamboendesa ani? Waunetesa, wakunetesa. Wakamboendesa ani iwo? Taura. Taura Wakaenda. Taura nemazita. Ndikunyepewa ba. Amen. Saka wambozvitaurirei? Wanani? Echitaura zvimazita. Kuenda vakaenda nemazita hongu angarehwa handizo asi ini chandiri kurwadziwa nacho ndechemwaka nemazuva awerengwa ekuparara kwenyakasikana. Kwete sekuru tibatsirewo ndapota. Ichokwadi sekuru ndatotamburawo. Shuwa. Chasvuka iyemi. Unotochizwa chichitofamba. Nanhasi unotoyamwisa. Chinotofamba unge mwana. Nanhasi unotoyamwisa. Saka achiyamwisa chiro chakadaro ndorega chirimo. Handirege gona richiyamwa. Achibvisa chinoiswa pai. Ngachiyamwe Zvino zvonomwa upero zvipika. Vashupike nezviro zvenyu. Ngawashupikewo. Ngamboshupike zviri kutowana naye wangu. Kuitawo wedu arusenzera iwewe. Saka iyewe ndio kuti kana uyo apinda pamachira akuti akuata motora gona nyanga motanga kuyamwisa uyo abude mukaka anenge achiyamwiwa ropa richisanganiswa nemaropa anonhuwa yakare agara arimo mugona. Saka zvinongaite mudumbu kwamwe imomo. Hamumboiti sekuru. Kutambudzwa naye wamwe. Haunyari here mwana iwe? Oye motora nyana tsikana richifamba pamusoro penyika bho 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 moparadza. Maparadza mosimudza moisa mukati memusha wewangu. Chokwadi munhu. Nhasi unoyu muri kuti yaya ari kuitwa aya. Baba namai ava. Machena here aya? Makore anenge achiwedzerwa tinenge tichiya vana. Vana vakafa vakawanda muno mumusha. Varimo vana vakawanda. Kuvhaira ka ungachochomara. Ungachochomare mandiri muno. Kugara mutonono muno. Kutamba chikende muno. Hakutambwe chikende muno. Basa rekuti Mukono wake uripi? Muda kuti ndiite sei? Tora mucheka waunofuka. Enda tore gumbezi raunofuka. Unobuda mumba mako nenhende shure. Asi unobuda nekumashure. Handigarirwi muchongoya muno ini. Vachigare baba karo. Kazi unobuda nervesi. Watora mucheka. Handigarirwi muchongoyo. Kutambirwa chikende nemutakati. Shuma sekuru. Ita urudu. Wakati Shuwa nini makabvira mbonditambudza. Senge nyarara. Ndiregere Nyarara hako. Ndapota hangu. Akakangwaza akaenda takakungwaza. Ha makatadza ape ndamuchafi makatogona ba. Ha ba muchagoni baba. Kamakagona kaka makamonya. Ko kamakauraya makaisepi. Ya vanotozviona Cheka henyu vana akaku Shuwa sekuru. Sekuru bata magurera. Tora tora chidhishi chidiki icho. Uise ushoma imomo. Uyu agara pamusha pano ari kuda kuzviita mukono papi. Iye anoridza muridzo munomusha. Chemukono ndakatombochitora chimukana chemukono ichocho saka usatombotaura zina. Ah, ungatore chimukana chemukono mutsvairo wanga uri pano. Vaitorerana mukana ikoko. Iwewe handiti unoti unobva kwaunobva uchiuya uchiyamwa. Hey. Haiwa raunondigarira ndo randotoda iro. Ribhedhenure iyi muri pete kamwe chete kudai. Musana. And papa Munotora mugoti wenyu wepano moisa pabhurangeti renyu mugoti. Uyu nyakasikana iwe ndiwe unotukwa kuita so. Inini. Inini ndinotukwa. Yanzokaramba ruya neni. Motora mugoti Uya wega iwe. Oya wega. Kazi maikuru angu akachena akachena ini nhasi kuti wakaramba waroya neni wakati maikuru angu akachena. Waiti iwe wakachena akakachena ndiani? Eh, Kazi maikuru angu aya handina chipomerwa nhasi waoda kuti ndakaramba waroya newe. Nhasi ka Uri kuti pakaipa chii waipirwa nei? tiwa ngatisika. Wanangu, mukati memusha wenyu Ah, uno. eh, chitiwa. Muri kunzwa ndoreva? Kana kuti Mune vakafa mukati memusha vachifa nekuurayiwa. Vari kudzingaira wese vari kugara mukati mesango. Wakada wogadzwa mukati mevana kuti zvinofamba panenge kuita chinodini. Nhasi iwo ndopavanonyinda nekutaudza nyakasikana wachiti yeye akaparara ine imwe mhaka zvakare yavari kuda kuunza mukati memusha. Tiri kuti iwo wakadya yezuro yanhasi ndeyeduwo. Tombomutumira chiro chinouya kotombomubaya asi nguva anotombotaura kuti chibaya chandozwa. Ani iyo mutumbo mutumbo uri kuda uri. Eh, iwe umbotaura. Chinouya kunomwa ropa. Ishuwa. Asi nhasi akambozvizwa bana munhu mupenyu unobuda pamunhu ba. Asakambozvizwa. Ah. Ko chinobuda pamunhu mupenyu imhepo inenge iri pauri. Ndiyo inoenda kunotaudza handizvo. Uyu asiri ari kutaura apa asi mhepo inomushandisa ndiyo iri kunyinda apa nekuvhaira. Iye pate zvake kana akauya akagara pano toshamisika kuti weduwe. Koiwe mhepo iyo waakutifumura kudaro kuti zvidii. Ishuwa. Pane Ai, musataka ai. chii? Ah, uyu muroyi anodzimba uyu. Uyu muroyi anorwadza uyu. Kana ane mimba adaro. Zvino uyu chidanho chemimba chacho chinototorwa naizvozvi zvinouya zvichibaya zvichiyamwa. Saka togarira izvozvo kudya matakadya kare. Hazviziba. Ranhasi ndauya muno mukati memusha ndikati aiwazve. Ndichimbonoona kuti nderipi. Uyu uri kushamisika naye. Nyama yavaida kudya kuti yakaramba. Shungu dzangu ndanga ndichida kuti dai vanhu vakaungana pano. Ndotakura iyi mhepo ndomboisawo pane mumwe. Yaendawo pane mumwe yotaudza vanhu varipo. Nekuti painenge ichitaura saizvozvo. Munhu achibuda madziwa nemisodzi aiwanepi adya mhiripiri here? Aiwa. Umwe anogona kuchema ngaacheme katione. Kana kuchema kuchingochemwa, misodzi ngaibude patiri pano. Haibude nyore. Munhu anenge akabatwa akadzimbwa. Unonga uri kunyepera. Kugadzira nyaya kuda kuti muti vanhu vese vanete vati muri kunyepera. Muri kutambudzika. Muri kutiza kutizei chatakatiza. Makatiza imi. Wakatiza kugara kutsanza guru. Ndokorugara koroja usiya mumba yako yako akakoroja tsanza guru. Kuzoya namukwambo Takatenga imba. Eh, kuzoya namukwambo mari yacho ichikubuda here mari zvakapisirwa nyama. Takatenga imba. Ah, wakatenga. Sangori wenyarare iwewe. Wakatenga. Iwewe. Wakaitengepi? Iwewe. Wakaitengepi? Mari yacho nayo. Takakudai. Namai vako. Manje wandigondopika nababa Johane papfumba. Zvino zvawakabumaka wamudya here? Idyi akachimbishi uyo aripo uyu. Kazi yamumbisi uyu. Mudye mumbisi. Handichakudhabulomba kwako kukogoka. Iwe iwe nyarara ndakauya panapa pakadiko yako ndijabura. Wakaita zvekuba Ndakauya Wakandisuma here? ndijabura. Wakandisuma here? Akatotya kuya nekutondimhoresa kwacho. Kutya chii? Wataishepo. Ndakauya wani ndikakuona rurongedza namukwambo apa. Paunofamba namukwambo kufukidza mukwambo madhirezi. Ndakauya wani ndikagara apa. Ukafukidza Hayi uri benzi. Uri kunyepa. Takakuti handei kuchecha. Ina handina bata FM yewaroi. Unonyatsa kuita wangu. Ago kamwe kacho karipi? Ago. Shandisa mozo ushandisa. Mozo. Iwewe. Wakaenda vanhu chechi. Chishandisa rushandisa mozi nemukadzi wake. Nini no? Waienda. Nanhasi unoenda. Nanhasi unoenda. Wefemu. Eh. Namozi. Ndochecha anabata mozi. Ah, but timu inorwadza iyo. Ndochecha anabata mozi. Iyo timu Mazita inorwadza. tokatomutaura naye so hakutowirirani. Ndakatomutaura mani mwezi ndikati ndisima iwako. Kana ukaona chinotambudza unoona Aroni na Drusi. No. Ikoko tichakuteera. Kana wanetsa anoteera. Ukuti munhu ari kunakirwa nezvavanga wakamuita. Kuti munhu unakirwa nezvautaurere. Ndoyedza izvo. Kuti munozouya kuno iyo haudi ngei. Kana iwe uchiziva kuti zviri kutaurwa unouya womira pane vamwe uchiita mhikiso. Usachene kuti ndiuye kuno. Ndiuye pasina nditi kwazi. Chero wakadhururwa. Tombofira izvo zvisina kuti sekuru atitire back to sender. Hatisazokiba. Kuda back to sender. Ndini ndega ndinozviita. Ndini ndega ndinozviita. Unoita nani? Unani? Muronga. Aka katange kabva aka. Ako kamwana kaka. Kaende. Kakatange kabude muno. Taura akabudi muno. Urumbomushirei. Auya mawanhu hau yakatomesera life yedu patakaenda bocha uyu. Zvatamboti ngatifunge tibude tiende kokumba taone koti tabatwa toende kokanika zvikazi ndogona ndakabuditsa Presa paya ndonyadza. Ende ndakatoataurira vanhu. Ndakati hamudi muno. Kodati akafa nepipi. Saka iwe waityira BP kuti iwe wofa neBP asi kuuraya nekuroya kwauri kuita kwakanaka. Sitakamboya. Koini zvamaida kundiuraya muchida kundituma kuchipinge. Maingofawo futi moenda kwagwede. Enda kuna chinoya kwedu tinoti tikafuraya vatatakura vatadi Zvichienda kwevamwe. imo mubhini muno. Chipostori chakosiya basa iti chema marangi Inoweni aroti kwazi ndikaenda chipostori vanhu muri mugono tauye koni. Ewo chichai nacho. Ndiani wacho? Isati sumuziya ndiani? Taura. Ari kutaura zvekupostori. Kazi zvaanditi ari mazita avo zvekerebhari muno zvamusazotaura. Zvino nhambwe yandinayo pano. Haisi nhambwe yekukusiya uchitamba chikende, haisi nhambwe yekukusiya uchituma zvinobaya homwe iyi, haisi nhambwe yekukusiya uchiita kuda kwako. Une zvaunoimba nazvo, zvaunoimba nazvo, zvaunoti ngazvikweverewo pavanhu, zvaunoimba nazvo, zvaunoti ngazviite chibayo, zvaunoti ngazvigare mumatumbu evanhu, ngazviparadze mabasa evanhu. Izvozvo iwe kana uine simba rekutaura kuti hauzviziwe, unouya pamberi pazimambo, inhau yematare amadzimambo iyi. Chaunotya kunouya kunogara pane vamwe seizvozvi uchichenurwa chii? Unochenurwa sei ari muroyi? Unohiwa ndiani? Ndiani? Iwe unotya kupondwa asi kuroya uchiroya. Uchishungurudza. Utya neiko? Vana vangu vakasiyana neonherera, vafanana. Vaenda kwavari zvomutore. Eh, zvomutore. Mari mwezuro wanga wakaundura undura mavhudzi emukono uyu, ndokuti tuturutuza agere. Nhasi handi hausi kumunzwa achireva, achitaura. Takushandisa takawanda. Eh, kana makawanda mese muchaungana. Mambo, matozvitadza, makadi kutunganidza kare. Taura. Haiwa, tazvita isu takuita back to sender. Oye, nyakasikana uyu maimuitisei? Uyo izamuraihwadzo. Iye ngaareve kuti aimuitisei uyu. Hanzi maindiitisei? Kuchema nei? Akatochema kare. Ndakasotochema kare. Maindiitisei zvamaindiitisa? Taura hako, Tracy. Mukadzi zvidi. Mukadzi wani? Tikurombere, tikudeketera. Hazvino zvakaramba. Kutora mukadzi, kutora mwana kuita mukadzi. Kana makatomboita, makaita kwenguva iyoyo, zvakaramba. Bobodza rori. Tinokanisa ndewaibobodzeka. Bobodza warora. Zvakare kuti uyu wauri kupa mhaka pano, wakatarisa chipo chiri muropa rake iwewe, ukaona kuti chipo ichi ndikachisekerera ndo chichapera kundinongedza pano pamusha. Zvino nhasi chiri kutora chipo siya sekuhaka. Ndakatombobatsira. Chakatomborapa. Kakafaka kakatorwa. Saka iye zvino nezipo iroro rauri kuti iwe ndo rauda kuvhara, ini ndoda kusiya ndarigadza nhaka, nekuti kana akaenda kumachinda ezvichena. Vanzi mochizwa magitari. Ndikandochaya chidano ndopiwa ichi. Chidano chekuromba. Pandinenge ndasvika ndinenge ndiri pari nani. Maivhangeri. Maereda. Wedhego. Asi reza. Hapana. Sekufunda hapana. Shuwa. Aiwa, iwe dzako ipfungwa. Muke kari kuchikoro kutsenza uko. Wanangu, ndati mutaudzane nehondo yenyu, handizvo? Muchikumbira mazano Kamuzukuru kangu. kuti zvinomboitwei. Ndizvo. Iyi hondo iyi pachezvayo iri padambudziko. Uri kunzwa ndareva? Iye pachezvake musamunzwa achinyinda, ari kutaura imhepo. Iyo homwe yacho pachezvayo iri padambudziko guru. Chokwadi. Inobayiwa, inomwiwa, inodyiwa iyi. Ichokwadi. Zuva nezuva haizorori. Zvinopa vanouya vachida kuishandisa nemhepo yeurapi iri paari, zvinobva zvakachikirana. Ichokwadi. Yobva yatanga kutaura ichizvifumura. Ichokwadi. Kakatanga patakaya muno tudoka tudokai kuti ukanyepera kuti tiri kuenda kuona mbuya uko, achingoti tingoti buda furatire, kakutotanga kutaura. Tati ende ende tapazasi apo tidzoke kudozwa kuti vari kuti chii. Kava kanyarara, tichingoti bude katanga kutaura. Shuwa. Ishuwa, ndo Zvakaitika zvakaitika. zvii? Wakabvira upinda muno, ndini ndanga ndirimo. Kutoti Ishuwa. bude sare nekutanga. Ndo zvakavhurira shuwa kuti tikuenda Ndo paakatangira ipo papo. Eh, ndo musi wakatangira ipo papo. Iwewe mchinda, tora munyu. Gaba resaradhi rinogara muwodhiropu. Takarizwa gaba resaradhiro tikati saradhi ringoshande igirasi. Gaba resaradhi rinogara muwodhiropu. Ndo rakadishamisa kuti rubvunzwa rozi ndaisa pawodhiropu. Zvako izvi isu tikatoitora tinoiisa mukabheji. Iye zvino tinotoidya. Idya. Hamuna here nhai mwana? Chacho chatairwisana. Asi vanhu vaiti kunyepera. Eh, iyo, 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 matombo yacho tora. Chinomuwadza ka. Vakatora chikuru chacho. Kutora chikuru chacho kwakuti goche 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 tsve. Aiwa tinogocha. Isu tinotogocha kana zvidiki zvacho izvozvo handisi kusiya. Iye zvino randaa kuita pano nderekuda kuporesa homwe. Nekuti vari kuziva kokunyinda nani. Vese vamunorewa mazita vese vavakaita zvemazita ava. Ranhasi uno ndiri kuti iroro uchiwamwa ropa uchiita zvaunoita zvapera nyamusi. Ndakuridzorera mushure memazuva matatu Chiwambe mana. chacho wakabvisa. Chiwambe chacho wakakwatanura. Ah, ko wakadii kuviga? Chacho singawigiki chacho. Wakadii kuviga? Ndozvamaiti kunyepera chakabatwa pamukowa chaka ndiyo akauya Kazi nacho. mapipi akati. Kacha achiri mutrauzi Baba kundibvunzawo zvoti kerevhu uripo here? Maida umudini? Ndakutaura vanhu kuti buda muno nditaure Iwe mazita. dongorera muchidhishi imomo mutyise kutarisa. Handi mune hupfu here? Ndaubuda. Mazita abuda. Echimbobuda mazita abuda. Buda mazita abuda. Ngaambobude muno Iye mazita. zvino ndaakuda kuti uchinongedza. Woti iwe zitsvimbo iwe. Iwe unongedza wati iwe zitsvimbo. Uya iwe muchinda. Nongedza kwavari Zitsvimbo ava. iwe makanongedza mudzimai iwe. Nemugoti iwe. Iwo zitsvimbo iwe. Kana paine zvinotakaira pamusha pano. Kana paine zvinotakaira pamusha pano. Zvinobaya murandakadzi uyu. Zvinobaya murandakadzi uyu. Zvinoparadza upenyu hwevapenyu. Zvinoparadza upenyu hwevapenyu. Zvinomwa ropa revapenyu. Zvinomwa ropa revapenyu. Kuyamwa madzimai. Kuyamwa madzimai. Uyu murandakadzi wamutambudza nguva refu. Uyu murandakadzi wamutambudza nguva refu. Nhasi ndoda asunungurwe. Nhasi ndoda asunungurwe. Nhasi ndoda asunungurwe. Nhasi ndoda asunungurwe. Richauya nhasi uno. Richauya nhasi uno. Ngariparadze mwene waro. Ngariparadze mwene waro. Tinoziziva kuti wakahwanda iwe. Tinoziziva kuti wakahwanda iwewe. Hakuna chakanaka chatinoita pamusoro penyika. Hakuna chakanaka chatinoita pamusoro penyika. Iwe uripo. Iwe uripo. Ndiwe gona nyanga. Ndiwe gona nyanga. Gona reropa. Gona reropa. Gona remvere. Gona remvere. Rinoyamwa varandakadzi. Rinoyamwa varandakadzi. Rinomwa neropa. Rinomwa neropa. Nhasi uno ndakunyadzisa. Nhasi uno ndakunyadzisa. Wareva zvavareva pano. Wareva zvavareva pano. Isu tateerera. Isu tateerera. Tiri kuti ndo rapera iri. Tiri kuti ndo rapera iri. Ndo chipedze pedze. Ndo chipedze pedze. Nhasi tarigona. Nhasi tarigona. Isa maoko enyu azukuru. Matendwa. Iwe gona rechibayo. Ita ravakaremwa ravakajaira marimwe zuro. Chiuya zvino ugobaya. Handiti ndiwe unobaya. Chiuya zvino ugosvisvinaka ndiwe unoyamwa nyatso. Chiuya zvino ugomwa karopa. Ndo ravakajaira. Iyo. Yeah. Uya ndiwo ugomwaka. Handiti ndiwo unoita chibayo. Ndiwo unorarama. Neropa revacheche. Neropa revatorwa. Nhasi ndo ratoreva iri. Eh, uchirai manje. Simukira makumbo ako mwanangu unofunzikirwa. Yazosururuka yechaizvo. Rega rifunzike. Ndati Rega karibaye. Fukidzai mutumbu. Wese. Eh, ngaufuke wese. Uyai vanoita remaimbwa vaimbi. Vanoimba akatokumbira kumboti tsenu zvishoma. Kumbonyatsa kuimba. Kuimba chaiko chero zvamaimba. Imba izvenyu. Muite zvokukasira. Aiwa kwete hombe iro riripo. Aiwa riripo dish. Iri riri pasa. Kukura. Wazi dish riri. Musasimudze zvehasha, simudzai zvakanaka. Aiwa ganga ribatwe nemukono basa ratanga pano. Ndoda kutaura nemi. Hey! Satani muroyi. Azukuru. Sekuru. Hondo iyi. Zvakaoma. Vanangu pane nhau nzwisisai muteererese. Ndoda mucheka usina basa. Pari kudiwa jira risina Wanga akafuka uripi kwete uku. Ranga akafuka kwete. Akamonera mukati. Chakamonera Zambia Zambia iri. Eh, sunungurai Zambia. Mpe Zambia. Vanhu vasadaro ba. Vanhu vakaoma Machiramba asvipa. Kuoma. Ingera nini? Basa iri. Unotenga. Vanhu vakaoma shuwa. Chindipa iwe mukana Inzwa inhaye wakwere. Muteererese. Iyi hondo yandabatana nayo pano ihondo yekununura nyakasikana. Nemamwe wose tarirai magazi nemaropa anotengaira. Iye zvino pfupiro chaiyo yekuita kwegona irori vakanga vachiti hakuna anoikwanisa nekuti ndezviuru zviviri zvemadhora vachazviwana kupi? Ranhasi sununguro yangu mwanangu ndeye mazana mana chete kune kunoparadzisa gona iri. Muchashaya mari ndo zvichakuparadzai. Asi ndiyo hondo iripo yekusunungurana nenyakasikana nekuenda kotsipika gona iri ndichiripfusira nemagadziko pamarinda. Pane gukutu iripo Gukuruona wanangu iri? tsananguriswa. Zvaiwe nani kana kudai zvange zviri nani. Hakuna kwamunowana zviuru zviviri Hamuna zvemadhora. kwamunowana 2000 US. Ishuwa. Ishuwa sekuru. Gona randiri kubatana naro pano vanangu ihondo yekuti yezvino kwaifanira kuti kutsvagwe mazana mana ekuti nditsipikane nehondo iyoyo ndiidzorere mumazuva mana Hondo mashanu inotsipikwa idzosere. iite basa rayo. Uye handisati ndapedza naye zvakare ndoda kumuti ndimuyamura ndimubatsire. Zvino kana mati muri warombo zvazvenyu asi mazana mana ngaashingairiwe avepo basa ribatwe rifambe. Ndiyo nhau yandiri kuchema kwamuri nekuti kwaita mwaka wasara Oh, ndiani zuva rakuenda. Aiwa, putirai ini Ndisundi handina matare rikanyora. Saka kana achiyamwiwa achibuda neropa neropa roenda rondoyamwa uyu robuda neropa neropa zvinofamba sei mwanangu? Ndatini kune vanhu vanotaura risiriro kuti "Eh, wakakandidzirwa chiro handizvo vanenge vachitaura risiriro vachiti rakakandidzirwa rakakandidzirwa kora nhasi uno rakandidzirwa racho rakandidzirwa nguwai? Ravhuraso ha ndawadziwa kumana. Hauna kurinzwa? Ha ndawadziwa. Zvino ihondo yandiri kuti nhai vanangu iwe panga urawa kurinzwa uyu hondo yakunomusunungura pakunoribvisa ndo patanga kunopera hondo yake. Vari hauna kurinzwa richienda kunokukaka mbira dzakondo mukati mehura. Vatambudzika ura wakamonewa mukati Aha ndawadziwa. Nazvino ndine mutombo wedhingura waanofanira kunwa uyu wekugeza mukati mehura wake wese. Ndine zvakare makunun'una andinofanira kuti ndiite pamusoro pemutumbi wake uyu ndigodzorera uyu imba yake uyu ndigodzorera uyu basa rake uyu ndigomudzorerawo neiye asiripo rehanzvadzi yake ndichibatsirana naye. Itai rimwe chete munganidze mana kwete zviuru zviviri zvanga zvichitaurwa 2000 inobva kupi? 400 dollars itai rimwe chete. Mazana mana mangani? 400 zviuru mazana mana tateguru. Warirevai. Chikoro chacho chiri. Zvino ranhasi uno ndoda kuti ndiite ndima yangu. Alo. Ah, ouya mumuzindi vhengedzero ka haadi kumira zvake zvinenge zvatouyawo nekuti ari kutambudzirwa wapwere vani saka shungu dzinobaya achitambudzirwa wapwere neumwe munhu pfungwa yanga iri yekuti vana vake vanofanira kutambura handizvo saka kana vafunga iwe kuti vana vemunhu vanofanira kuti watambure iri haritambudzi vana vemunhu ari kumirawo chambizi nyakasikana anoda kutendwa nekuti kana zviitsi izvo zvaanenge achizvidawo asi anonotsunyawo kuhomwe yake achiti aiwa ngatiite munamato wangu iyeni munoti matateguru anamata asi munamato wangu unoti dai vana vake vachikomborerwa dai mhuri yake yachiwanawo zvinobatika dai iye nyakasikana uyo varega kumudya ini ndaakuda kudya iwe chimbishi ndaakuda kuti ropa iri ndimbotororawo ndinzwe kunaka kwaro muri kunzwa vanangu uyu anga achibva ati aiwa ndototera kwakare tsanza bhurukwa marwadzo mwanangu anenge ari paropa remunhu zvino ini ndinoda kuti uyu achiurirwe hondo iyi ichiurirwe zvino muchaichiurira nei maakufanira kuita musoro biko acho ewakwambo anongwa Panoswera chakanaka mu. Akuda kutaura gukutu iri maronge inaro. Kana tinge ndatora kuzorora muchazoya nedhora renyu. Gukutu iri maronge inaro munotanga kutsvaga Gukutu mbofana. iri muri kutiiko naro? Nekuti mweya unoda kuzorora. Handidi kuti musha uno uitwe zvisina kumira manake. Tai marongo. Tai marongo ndipedze ndima. Sekudhora racho riri kana resimbi rikatoisa redhora riripopo izvozvo. Iwe wakanonga resimbi mwanangu asi kana uine iro rakare remusoro wachena rikondo riramba. Hapana unorinonga zve ndikatora resimbi racho ariyo hobho kumba mari yekare. Akurevera kuti rinoda kuraswa ndiyani. Mwana undakasiya. Utofunge mwana. Azivo neuyo. Mwana makamusiya kupi? Pabasa. Kupi? Panoshanda pafoni. Saka nditorawo resimbi ka. Makamusiyererei? Iwe tora mbofana inonongeka inoshanda. Very good ndozvatada kuzwa kunoda ino. Kana usina mbofana isaka zana rako. Ah, iripo ndatozwa. Kuti dhora racho harichashanda. Ko iwe kana kana wakundi kana ndikati mbofana iwe woda kuisa zana mwanangu. Wamusiya nhasi? Zuro ndakazuro chizi ngombori. Wazi basa rapera mhanya watore mwana nebhegi rako. No. Ari ipi konyana racho riri kure zvakati. Wokuwatsoma. Iwe mwanangu ipapo. Eh ndatore. Unondotora zvako mwana Sekuru unosvika ari pano. Iye uyu anoda kuzonatsirwa ka asati apedza. Eh ngaende achotore mwana wake mwana wake ndamapurisa. Eh pedyo pedyo. Ngaende echi. Ende atore mwana wake wazi basa rapera. Mari yako. Huh? Kana usina kupiwa mari yako usataure. Ngaende katsomba atore mwana wake. Ndamurevera ndikati ndamudzorera zvinhu zvake mumaoko make. Waramba. Saka kana akuenda ikoko haadi kuita kumhanyiswa kuenda. Regai ndimubatsire. Mumwe Aukazere ngaadini? pamawarira iyo. Neanda. Dotora matsimba eho uise rakare rangu iri upe muchinda. Wanenge avhurwa kane zviri pano. Asi rakapera rapera musarityire zvenyu handizvo. Kana achida achigare pamba pake mvura naye sekuru ada urima. Saka kakasagara pamusha pake achidzingwa neiko? Sasa dzimwe nei. Achidzingwa neturo itwo tusina nematuro. Eh. Vanangu, iri ndo randokureverai pano randaramba ini nderekuti rigoti nhasi rauya rabata nyakasikana uye mangwana rauya rabata nyakasikana tigoita mhemberero pano aiwa mhemberero yemadhimoni ini ndoda kuti kana ndapedza rose rekugeza ropa iri ndigogara pasi zvakare ndakugadza nhaka kana ida iri nhaka yekumadhuruwa yecheche ndoigadza iri nhaka yecheche asi ichibata zvidhoma gadzirazve raramo. Handizvo? Eh, ndinenge ndisingadi kuti kana tichinge Ih, raakuitwa. asi madhuru acho ochichinja ake fanika kunge achinja ake kuna kumadhurudhuru aya aa ona namato ake dzino Ko kwakare kuenda kwakare kwanzi kuAFM kwakare. Ah, ndewangu unoenda uyofemu ikoko. Ezvi. Uenda Ah, kaono. uyo uyo andimbomuchira mene hake kana asangana nedzake penake. Eh, haa uyo ane basa nake. Noti atondiza. Ihondo. Adi. Unza unza. Aiwa kana musamutuka. Ndoda kugadzira hondo handidi kuti ndigadzire zviro ndichisiyirira pazhira. Uzaone ndiye anozombovhura. Ndiye. Ndiye. Eya! Mikono yaende. Vari kuuya. Yaenda kunoita marongo. Vanoda kumboti munyu munyu. Kana vaita marongo awo ndopedza nhambo iyi. Ndoda kutura iri ramadzitateguru. Handizvo? Nekuti rangarira mutsvairo. Tirei mukomana amwe. Inwa mwanangu. Zvawo zvekutsanza guru ndezvawo izvi. Watoshamisika kuona idhari kusvika kumushaka pakona. Mati hondo. Ndomboda kuti ati wepa anga akajungwa ka. Eh. Iye zvino kana muchinge Tete nda vhai. Tete vhai. Tete vhai. zvino handiro Tete kana ndichinge ndapedza iro ndomugadzirira ndomugadzirira. Kwete zvokuti munhu ari mukati memba ine mukono ari kuridza mhere. Handizvo? Ivo vanhu vanenge vachiti ndere manyepo. Iri ndati ndoda kuriita romukangura dagwe. Ngarimboitawo zviriko. Haikona kuumba nyanga dzavo vachiumbira vanhu. Pano pamusha ndo pabhini here pekurasirira. mubhini. Zvino iroro kana rikaitwa kwese kwarinoitwa, ndati nhau iyi chero ndikaidzorera handisi kuipedza yakadaro, ndichareva nezimambo kuti ndinoda dunhu rino. Musha wacho iwoyu wese vakadaro, ndotaura nawo, ndobata mumwe nemumwe, mumwe nemumwe achisvika pamusha uyo achisvika pamusha uyo achisvika pamusha. Chokwadi. Kana pamusha pangu pakachena kandopfuura, kana pasina handiridze mhururu. Mune nyoka mumisha iyi. Mina chakabva tinondotorerwa utsvete hwamudzimu. Wafa haagari kuma. Enda unokurukura neni. Unotaura neni. Ini musamure inini hangu. Zvino kana rikayamwa richidaro richisanganisa neropa igona rakaipa. Mupindure. Mupindure mai avo. Iye uyu. Mai Maurira. Ndopindura nchoti inozopindura rubbish. Aiwa, iye wacho haakwanisi. Ndipe namba. Ngaende pazhe uyu ureva Marere. nechingeri oisvika. Dzirimo dzakafona dzedu idzi. Tomboringa ka tombomira tozwa kuti vari kuronga vari kuronga marongo api. Dukwana kudai. Ndokuenda kunobata homwe iyo iri mugwaro rechinomwe. Munoriti grade 3. Kwakuenda kunobata homwe kwakutanga kushanda nayo iyo ino. Rechitatu. Zvino hondo inoramba ichitekaidza vamotaiwa akaita remadhuruwa dzimwe nguva ndokuti zvireruke. Kwakare kumadhuruwa ndokune hosana iri kurehwa iyi asi ichisiya munhu achitaudzwa achichemedzwa nekubakona akadai. Wemadhuruwa ndewashori vane pavo pavanogumira. Asi kana ndauyawo nemutsvairo ndine pangu pandinogumira. Ini ndinogumira kumapeto. Hondo yandakuda pano ini ndeyekurwa nevari kurwisa vamwe. Handichada kuti tsoka dzenyu dzirambe dzichidzokera kuzimambo. Ngavamboendawo ivo. Mombodanwawo momboregerawo kuenda. Momboda kuunganidzwawo moregera kuenda. Mombotambawo chikende chatatambirwa muno. Tavaona vachitamba chikende muno vachivhaira. Vachiti ndinomuyamwa uyu ndinomubaya uyu. Vanga vachiti ndinoyamwa nekubaya kwaro haribatike. Zvino ndati aiwa ka handiti vanoti kana afuga jira ndopavanouya oyamwa. Tifuga jira iye auya afunge kuti kwavira. Auya akafunga kuti kwawira akada kutanga kuita zviro zvake asangana nazvo. Saka ini ndiri kuti aiwa marongo aripo ndiyaya. Yeah! Iyo! Mhuri yopera makatarisa muchiona tateguru we watavi kure kure nenhamo zvotopera makatarisa muchiona Ndinetsa mumoyo mangu moyo mangu mhuri yopera makatarisa muchiona tateguru we kwatabvira kure kure nenhamo mhuri yopera makatarisa muchiona tateguru we Zvitabvira kure kure nenhamo mhuri yopera makatarisa muchiona zvinondinetsa Zvinondinetsa mumoyo mangu moyo mangu mhuri yopera makatarisa muchiona zvinondinetsa Zvinondinetsa mumoyo mangu moyo mangu mhuri yopera makatarisa muchiona tateguru we Kwatabvira kure kure nenhamo mhuri yopera takatarisa muchiona tateguru we Kwatabvira kure kure nenhamo mhuri yopera takatarisa muchiona zvinondinetsa Zvinondinetsa mumoyo mangu moyo mangu mhuri yopera takatarisa muchiona zvinondinetsa Zvinondinetsa mumoyo mangu moyo mangu mhuri yopera takatarisa muchiona Nekutaura. Eh. Ah, ndandichikumbirawo sekuru ndandichikumbirawo kubatsirwa asi ndandichikumbirawo kubatsirwa ameno kana zvichiita ndaigona kuti ndikapiwa mari yandopiwa neyoda kundipawo ini imwe yacho kana zvichiita pari zvinezvi ndandisina mukana ndakambogadzirira nyaya yemari ndikumutasiro ndizvo zvizvi ndinokasika ndaona mari ndinonokawo pawo ndandichikumbira sekuru kuti kana zvichiita ndinogonowa pabhuku rangu remotikari iri panze apo iyi wobata bhuku rangu remotikari Dare rangu haritenderi hazvitotenderi zvachose mhiko kana ichinzi mhiko imhiko gava rinotsigwa neganda rinotsibwa neganda Ndozvese. Ona muchinda chiguruguru chako hachiite makwatanda inoita makwati mazhinji handizvo zvino ina handina kuuya kunotora zvevapfupi nekureba handina kuuya kunotora zvakakosha zvako iwe ini tiri kugadzira kuti maoko ako iwe abate zvimwe kuwedzera pane zvipi saka ukaona ndaakubata nhambo nhambo yako yechinhingi yechiguruguru handina kuuya kunobatsira ndauya kunouraya uri kundinzwa mwanangu ee handizvo handiti ndasvika pano ini ndotaiwa chitama musha uno ndimbogara kusvika wandipedzera mungava wangu ugozodzoka aiwa handikuradziki panze uri kunzwa mwanangu zvavaifanira kunge uchitekaidza iwe mumazuva ako mashoma asi nhambo iyi ingadai iri pedyo handizvo iwe wanga uchiti mazuva unofanira kutekaidza makwata aya mazuva anosvika papi nokuti chitarirawo neiwe une 20 mukati memanja kufanana nekuti une zizi une, une huku pachidiwa nyati handizvo une zizi pachidiwa nyati handiri kuda kuti hondo dzirambe dzichidzokerera vatoro zvinokunakidza here kunge ugere nenyakasikana achiridza mhere ari mukati memba achibatwa nehondo dzekuno zvinakidzi unorara uri muchiguruguru uchimhanya mhepo iyoyo kana isina kupenderwa zvainoita ramadeko inobva yamuka yogara pamunhu unorara watsvaga kuti ndiri kupi Iwe nemudzimai wako movatapo, ini ndiri apo ndakamiririra ndichiuchirira kuti aiwa, chiregai wamborara. Ndizvo here nhai vanaka? Ngatisiririswei nehomwe dzinenge dzichitambudzwa nematara aya. Kana tasiririswa nadzo, towana kuti tabatsirana nadzo sei. Izvozvo ndo zvinoita ndikwenye moto ka. Handindoda kukwenyawo moto. Moto wandoda kukwenya, moto wekuti uyo anenge achiti aiwa, iwe kuti utambe pamuchato wangu ndasimudza 200, tamba iyo. Kana usingadi kutamba, unotopidza 200 nechidimbu. Kana usina kuita saizvozvo, unoramba uchitamba, mwanangu. Vanhu vengatibatane. Saka nhambwe haisi yemunhu umwe chete ane kapaduku paduku paduku paduku. Moona kuti zvamawana ndezvipi. Haiona kuti munhu mungochema uri woga. Ndozvetiri kutaura, vanhu vari munomu, vanhu vekwamubara, ngatibatane. Kona ane mari kakutaura chokwadi, iri idambudziko remunhu wese. Mazvizwa? Munhu usasungira kadhura kako, idambudziko remunhu wese. Chawana hacho mukadzi wabhera, asi munhu wese audini futi yamuhwa. Munhu une ka $20, uine kadhora, inini hangu handina chiro. Dai ndini andasotomhanya kari kumba kwangu, handina chiro. Mazvizwa? Zunga iri mupo. Izvi zvinoda kubatsirana izvi, ngokuti sekuru akadzikana abva isiya zvakada, hapana zvadini. Ameno kana ndakanganisa, sorry yenyu. Aiwa, muri kutaura chokwadi. Zvinhu zvacho zvava manje ka, hazvichadi. Anhu anonge atumasendi, but ei, hatibudi. Ii, asi zvimwe zvacho kana uri woukamaka, kutaura chokwadi pamberi paMwari ka, dambudziko iri riri kumunhu wese izvi. Idi chekutare chokwadi, mazuva aya futi zviro zviya kuti zvibude panapa, ndakamiramira ndini zvinonyikanidzikana nenyi iye zvinhu tutadzana hope dziri kuuya. Kana sikana. Hamusada une dhora, une $5. Tichkach TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB, wasubscribe futi.